Mai wasepa mamchinzi ndaya kumvura. Ndachito wakutoti chibhura chacho chorema. Chogwadza. Saka pamanzi chindaya kumvura mugamba wase. Ndawa kutoti kana ndogazviti. Mamuda kudi. Guys, tayazochera mvura naMaiRuva. Handi vaiti chibhura chinorema plus mvura yedu yapera yekuti tingeta sei tichi vanhu vachivaka. Saka ndati kuna MaiRuva chirega ndivaperekedze pabanzi MaiRuva anga vaende voga kati munhu ungasafa here nekusenga mvura. Regai ndikuvaperekedza hangu nemota nemabucket 4. Saka tamboenda rokutanga taenda kumatsime konota kutora hwepiri. Tataura naMaiRuva vedu kuti tange tapedza kubika togadza mvura dzedu tondogeza naMaiRuva vangu. Saka zvichiti tikuperekedzera kupi kumvura handiti togodha because inini munhu mudhafu ndiri kutogwadziwawo. Goja uda kusikuza. Goja. MaiRuva tauraiti chibhora chinorema guys. Yo vanhu vaikuuraya zveme taurai shuwa. Mai wasei uenda apa? Mai wasei pamamchinzi ndaya kumvura. Ndachito wakutoti chibhura chacho chorema. Chogwadza. Saka pamanzi chindaya kumvura mugamba wasei. Ndawa kutoti kana ndogazviti. Mamuda kudi. Mamoda kurega. Ndichenga padhuze kupi kumba. Kutsime riya ramai muchireva rekuzasi kwamai. Regai tinde mwana wasati atanga uchema isu.